Okay. Nasi ndoda ku teach about a serious matter yatinoziva inonetsa. Ndotenda kuti Mwari vachandibatsira kuti ndikwanise kutsanangura every point yandinayo panapa, ndikwanise kusvitsa this message kumwoyo wemumwe munhu, because topic inoita kuti vamwe vanhu vavhiringidzwe mumaraini vachishaya kuti vopindura kuti chii. Nyaya yekudedza munhu kuti your father kana kuti spiritual father, iyoyo nyaya iyoyo vazhinji vakaibvunzwa vakatadza kuipindura, nokuti kune vhesi inoti do not call anybody your father on this earth. But vhesi iyoyo aigumire ipapo and aitangire ipapo. Inoti imimi do not be called teachers. Saka nemavhesi anozouya kumberi kwebhaibheri inotova confusion ihombesa kune vanhu vane ideology yekuti a man shouldn't be called a father. Nokuti bhaibheri shoko raMwari, this is Matthew, if you want to read it, this is Matthew chapter 23 verse 9. Inoti, do not call any man on this earth your father. Ndi Jesu angari kuparidzira vadzidzi vake nemafollowers aanga ainawo ipapo, achivaudza nezvemaFarisees. Anoti iye paverse 1 pachapter 23, then Jesus spoke to the people and his followers. He said, the teachers of the law and Pharisees have authority to tell you what the law of Moses says. So you should obey them, do everything they tell you to do. But their lives are not good examples for you to follow. They tell you to do things, but they do not do those things themselves. They make strict rules that are hard for people to obey. They try to force others to obey their rules, but they themselves will not try to follow any of those rules. The only reason they do what they do is for the people to see them. The only reason they do this is for people to see them. They make little scripture boxes, they wear bigger and bigger, and they make tassels on their prayer clothes long enough for people to notice them. These men love to have places of honor at banquets and most important seats in synagogues. They love for people to show respect to them in the marketplaces and to call them teacher. Verse 8, but you must not call yourselves teachers. You are all equal as brothers and sisters. You have only one teacher, and don't call anyone on earth father. You have one father, he is in heaven. And you should not be called master. You have only one master, the Messiah. Right? Saka maona kuri kubva nyaya paita varume vari kunzi mafathers nevari kunzi mateachers, vagara vanotoripo vatoriwewo established, who are well known for those titles. But varume ava vanzi vane mbiri yekuudza vanhu kuti tedzai mutemo, ivo vasingautedze, vasingararame zvavanoparidza. Saka Jesu ari kuudza vadzidzi vake kuti imimi hakuna munhu wamunogona kufollowa wamungati father, because varume vacho varipo muraramiro wavanoita vanongotaura asi havararame.
zvavanotaura. Saka imimi makakwana muineni, so I'm enough for you and your God in heaven. Nobody should take that place to teach you, to mentor you. Nobody you should follow, because you have a perfect example. I, Jesus Christ, your master, I'm already available for you. So I am a perfect example that you can follow. And God is the only father you can call your father. These all people on this earth, they are fake. Saka Jesu ari kuadresa nyaya yevanhu vasiri original to who they are. Because kana takuti Jesu aingoreva overall kuti don't call any man your father on this earth. Remember baba vakwevo varipo pano panyika. Saka wototanga kuvati mbuya now. Begin to call your father, your biological father, mbuya kana tete. Because ndo my first fathers, Bible shoko ra Mwari rati, do not call any man, including baba vako, bankuru vako, vatezvara vako, anybody you can call father, if you are going to apply this verse the way other people apply it. Zvoreva kuti panyika pano pauna baba ungorina nambuya nana tete nana sekuru chete. Why am I explaining this verse ndichidai? Kune mavhesi andichakupai kumberi uko anokurakidzai kuti there is nothing wrong with having a father in faith, or some they call him a spiritual father. Ndonyaya ndoda kunya kuticha nezvayo panapa. What is a spiritual father? Is it a sin or is it wrong biblically to have a person you call your father? Like when I got into the ministry, it was fire all over because of this issue. Yegonzi father. Then ndiri pakati pazvo ndakati nini handidi ku ndosaka mchona nemazuva ekutanga ndainzi brother Sean, even though I knew that I'm an apostle. Then people who followed me began to call me father. Then I was like, yo, these people manje vakuda kundivhiringidza manje. Kuzosvika ndatanga kuzarukirwa naMwari nemavheses, ndokubva ndaona kuti aiwa pese panotaurwa chinhu in the Bible vanhu vanofana kuunderstanda context nezvinenge zvichirehwa panguva iyo, nokuti rimwe vhesi rinotaura zvaro. Zvamva nevhesi rinotaura chekudya hachisvibisi munhu, but chinobuda mumunhu ndo chinosvibisa munhu. Kozoita rimwe vhesi rinotaura kuti vanosimwa doro, Galatians chapter 5 verse 19 to 21, havapindi denga. Musakanganwe kuti doro rinongopinda mudumbu, rodzika harisvibisi munhu according to that verse. But verse iro raitaura about doro iri, aiwa vadzidzi vanga vadya vasina kugeza maoko. Saka Jesu aitaura kuti iyo religious practice yenyu yekuti munhu akadya asina kugeza maoko anonzi he is religiously unclean is wrong. Chekudya hachina kana dhira hachisvibisi kana kuchenesa munhu. Saka context yanga iri yekudya usina kugeza maoko. Saka you should know the context kuri kubva nyaya nekwairi kuenda, so that you can be helped. I know kuti ipapa patatanga kutaura ipapa ndichitry kutsanangura vhesi iro kune vavhiringidzika. Don't worry, I'm taking you to the verses when you get me kuti ndiri kuti chi nokuti pavhesi 8 yati but you must not be called teacher. Ishoko raMwari satabhenda pakuti father. Shoko raMwari rati Jesu achidzidzisa vanhu vake akati imimi musaitwe maticha, kureva kuti these people were supposed to be humble. Even though they were teaching, they were supposed to be low profile. But ukaverenga Ephesians chapter 4 verse 11 inokuudza kuti it is the Holy Spirit who gave some to be prophets, some to be pastors, some to be apostles, you were included, and some to be teachers. Yet Jesus himself said you should not be called teachers. The other verse, when Jesus was gone and the church is now moving, there is another verse which is telling us that here Jesus through the Holy Spirit gave some to be teachers. Saka Bible riri kuzvikonfuse here kana kuti ndimi marasika context. Jesu anga achiimply kuti vanhu be humble. Varume venyu ava, they are not perfect examples for you. Not only that, 1 Corinthians chapter 12
verse 28 inotaura futi kuti it is the Holy Spirit who gave some to be prophets, some to be apostles, and some to be teachers. Yet we have another verse which is saying, do not be called teacher. This is the Bible for you. So kana uchiriverenga unofana kunzwisa context kuti ipapo aitaura nezvei kwaibva nyaya nekwairi kuenda. So to me it sounds as if he was addressing the first generation of Christians who had him. Why tiri kudaro? Rega tifambe neshoko raMwari tichienda. Because some of you might think that I'm tampering around with the scriptures. Chino chinonzi a father in faith, which some want to call him a spiritual father, is there in the Bible. Is there in the Bible. Let's turn our Bibles into 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Everybody, if you have your Bible there, zvekuramba tichitsanangura mavhesi achiita ungasiri kunzwisisika zvinogona kutivhiringidza, but at least if you can have a biblical scripture inogona kutibatsira. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. This is after Jesus had went. Church yakutofamba. Right? 1 Corinthians chapter 4 verse 15 inoti. Hope you are all there. You may have 10,000 teachers in Christ, but you don't have many fathers. Through the good news, I became your father in Christ Jesus. Ndipo arikuti you can have plenty mentors, kana kuti ma teachers, kana kuti ma instructors in Christ, but you can never have plenty fathers. Kune vanongoti munhu wese father. Kune vanhu vanotiti father kana muna na father venyu. Please know my position in your life. You can never have plenty fathers. Ukaona uchikona kuti munhu wese the father, you are very confused. You don't know what you are doing. Bible shoko raMwari rati you can never have plenty fathers. The only father that you can have in faith is one father. Chakutsanangurira kuti chii chinonzi father, chii chinoita kuti munhu azonzi a father to you. Shoko raMwari rokarati ndakava baba venyu muna Kristu pandakakubarai nevhangeri. So kune vamwe vanodzidzisa vanhu dzidziso yekuti because vakazama kuataka vanhu nenyaya yekuti kune vhesi inoti do not call anybody on this earth your father. Ndokubva vatanga kuataka vanhu vese vanoti this is my spiritual father. Ukangoposta pa Facebook, ukangoposta pa status kuti this is my spiritual father, watanga kuataka do not call any man, do not call any man. Ndokubva vanhu vatanga kushandisa vhesi whereby Paul will be referring to his followers and students like Titus and Timothy, achiti my dear son Titus, my dear son Timothy. Vakaona kuti havasi kuhina nyaya, ndopo vakatora iri kuna Galatians ye inenge chiti my little kids whom I traveled in giving birth till I formed you in Christ. Vakabva vatanga kuti the relationship between a follower and an apostle or a pastor or a spiritual leader is that one of a mother and a daughter or a son, not a father. Vakati nekuti Paulo aitaura achiti ini ndakatsungirira ndichirwadziwa like munhu ari paleba. Saka vakati munhu wega anoita labor pain mukadzi. Saka unotoona vachidedza murume vachiti mama, imi guys imwepo unopindirwa nemweya wechingochani nenzira dzisina basa rese nekutora maverses directly like this. Zvakangofanana nekuti shoko raMwari paraiti if your eye causes you to sin, pluck it out. It is better for you to go to heaven with one eye.
It was more like a riddle, like a parable, giving you kuti chamani kupisa kuriko kugehena unonyatsoona kuti ziso rako rinokutarisira here, it's unworthy. Toita chechi yevanhu vasina maziso, chechi yevanhu vakabvisa maoko. Zvonzi vakabvisa maoko seava. Zvozvo zvanzi vakaona kuti ruoko rwanyanya kuba vakatereka ndiri bhise. Ndozvakaita vanhu vakatora vhesi iyo yakati ndakarwadziwa pakukubarai with labor pains. Vakati mutungamiriri wedu isusu takuti amai unoona munhu shuwa achidedza murume amana mweya wechingochani unenge watokubata, confusion yacho. Murume can never be amai. Murume apana pakambonzi you can have 10,000 instructors in Christ but one mother. Azvikwezvo. He said, one father, for I became your father in Christ when I gave birth to you through the gospel. It's an open verse. Go and read it. 1 Corinthians chapter 4, verse 15. So don't use that verse Matthew to attack people who believe that they have fathers in faith, they have fathers in a relationship, the spirit. Kana musikazvibhilieve imi migarai ikoko vanhu venyu ava vane mavhesis avanoziva. Ndichakupai mamwe mavhesis akawanda but chimboverengai 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Yati mana instructors vanhu vanoyachikudza zvekuita kuti wadumbu dai vakawandisa but baba iwan. Pauro obva anotsobuda pachena zvakanzi I became your father when I gave birth to you through the gospel. Saka there is nothing wrong to have a father in faith. Hapana kana chakamboipa ipapo. Ndichadzoka pavhesi ndigokutsanangurirai kuti what is the difference between a father and a mentor. Because ndanzwa nevanhu vekuti maybe vanenge vaona something mandiri hangu but I'm not a father to everybody. I'm not a father to everybody. I'm a father to my children. Even ukarwadziwa nekuti I have children in Christ, I have plenty verses to prove to you that there is nothing wrong with having a child in Christ. Shoko raMwari kuna Acts chapter 3 verse 25. Ikati patari vhura tichatoriverenga. Atiende kuna mabasa avapostora. Acts chapter 3. Mondiregera ndechita chinonoka because ndechita Bible racho rekuvhura. I'm not using anything digital. Acts chapter 3 verse 25. Verses irori rinotaura kuti you are heirs of the prophets, muri vana vevaprofita. Robert, and those prophets talked about is for you, their descendants. You have received agreement that God made with your fathers. God said to your father, Abraham. Saka, you can't remove the word father out of context using one word, one verse. You will keep on seeing this word. And the Murivana prophet, and the God made a covenant and promise to your father Abraham. Father. This is after Jesus had went and had long gone. The church yaku operator. Saka isusu atina kuita gani ramudenga. Tirungo continue with the way they operated. Ukaenda kuna 1 Peter chapter 5 verse 13. 1
1 Peter chapter 5 verse 13. Peter referred to Mark as his son. Saka kana anga achimuti son kuna Mark aipindura kuti chi gogo tete. 1 Timothy chapter 1 verse 2. Paul anoti my son to Timothy. Saka Timothy aipindura kuti chi tete. Sada kuti inzwa. Philemon chapter 1 verse 10. Philemon chapter 1 verse 10. Paul talks about a guy who was called Onesimus over at, and I became his father in the jail through the gospel. Onesimus. Paul became the spiritual father to Onesimus. Vasangana mujeri ndokubva amuparidzira. Kumparidzira kwakaita kuteteusa kwakaita munhu, then Paul became a father. Because kwakaita relationship ya father and son through the gospel. Kana zvazoitwa newako wekuZimbabwe unoziva unotanga kuti netsa manje kuti chitonoziva Bible. Kana muchiziva Bible, there are serious matters to address. Chihure, chimbavha, kuba, kunyeya, kutukana and so forth. Siyai vanhu nana baba vavo vavirirana. Chinogona kunge chichizosiyana iconcept yekuti chii chinonzi fatherhood, because yakushandiswa seconcept yekubirana. Fana ngochibvisa tithe, uchide. Kumwe kwacho kwangodyiranawo mari kwekwe neutsinye wekuti vanhu vakapinda muindustry ino yeva nenzara, so they saw zvakatodevelopa kudhara zvekuti when you are connected to your father, the relationship must be strengthened by money. Unofanira kungochibvisa 10% yezvinhu zvese zvauinazvo. Guys, that's not all about fatherhood. That's not all about fatherhood. Aitombosi pati yacho iyoyo. Chakuudzai kuti pati yacho ndeipi. I'll come back to you. Titus 1 verse 4. Paul anoti Titus mwana kubana wangu. Saka Titus aipindura kuti chikwe. Vatete mbuya. Vamwene. So these are the verses. Even ukaverenga kuna Galatians chapter 3 verse 7 inoti, through faith Abraham is our father. Saka one verse against how many verses yamuruda kupota muchitinetsa imini. Bravo bafaba nemi futi ndiwerengere mamwe mavesi ndozotsanangura zvandotsanangura. 1 Thessalonians chapter 2 verse 11. Inoti, just as you know how we were exhorting and encouraging and imploring each one of you as a father to his children. Vamondudzwa kuti chiwe mimi. Hanzi pataiputa tichisimbisana papa tichitsiudzana tichidzorana sababa nevana vavo. That's 1 Thessalonians chapter 2 verse 11. Zvekuti hanzi munhu anozonzi mbuya, anozonzi teta, anozonzi gogo apari murume azvimo mubhaibheri. Mufungo yenyu yekuti mukaona vhesi mubva maitora directly yotanga kuti kuconfuse iwo nemimwe. 1 John chapter 2 verse 13. I'm writing to you fathers. So dere shoko ramwari uyo achazipo maybe maigona kuti maybe paipaid po aingotaura zvaitaura. This is now John. 1 John the epistles. Kune John wekuma gospels. Kuna Matthew, Mark, Luke and John. This is the epistles kutsamba uko. Saka the 1 John chapter 2 verse 13. I'm writing to you fathers. He was writing to the fathers. Which one verse said, do not call anybody your father. But kune verse irikuti ndikunyorera kune mimi vana baba pamunhu wacho akatopiwa calling na Jesu wacho wekuti do not call anybody your father, but there is somebody he is calling a father. Because you know him who has been from the beginning. I
am writing to you young men because you have overcome the evil one. I have written to you children because you know the Father. Jesus in Bible. Then on verse 14, I have written to you fathers because you know him who has been in the beginning. I have written to you young men because you are strong and the word of God abides in you. You have overcome the evil one. Sarah, don't overrule a word because you read it once and you got lost about its meaning. Spiritual fatherhood or father in faith exists. But when Paul introduced this, what was the concept? What is a father? What is a mentor? What is a father? What is a mentor? A father, let me use the Bible on this side again to confuse her. 4 verse 15, right? Okay, let me go to the verse. As I said, I'm using the Bible itself, not anything digital. What is a father in faith? Who can be your father? Ndakubatsira vamwe vanhu vekuti hambo ndizive anongosvika nekuti father. And I'm not chasing you away, but you need to understand what you'll be saying. Most of you mune fathers in you somewhere. You can't have plenty fathers. You can't. You can't. First Corinthians chapter 4, verse 14. You know, I'm not trying to make you feel ashamed, but I'm writing this to counsel you as my own dear children. So an apostle, a pastor, when he is leading people, they become his children. You may have 10,000 teachers in Christ, but you don't have many fathers. Through good news, I became your father in Jesus Christ. So your father is your source. A person, I believe, could have a door to my salvation, have the teachings that gives me life, the teachings that directs me to Christ. That's a father. A person who preaches you the gospel, and unfortunately some of you, but the people you look up to for the things of the gospel, you can ideas, ideology, and his understanding of the Bible, consumer, defeat the lion. That person who inspires you, that person you look up to, that person who is your source, that person you want to become like, that person you have a strong admire. I want to be, if I can be like this man, I have known Christ. That person who have a poor picture about who Christ is, that person who carries the real gospel of the Lord, and you admire it. If you follow that person, you are close to Jesus. Dear Munuache, I know the Father. So I know a father because he akashoko akazivana na Jesu to an extent that wakaona mwari maaruka toda kuose murume we kuti ndifanana na Jesu. Because here Paulo are not to follow me, for I am a follower of Christ. Kureva kuti munhu waunoti father ngave ane good character, ane the word of God in him, ane something that he can put in you and make you grow spiritually, faith-wise, and understanding of the Bible.
Ukaona uchiti father kune munhu asina chaanomboedha mauri, then that's not the father. Who inspires you? Who moves you to pray? Who moves you to understand more about the Bible? Who moves you to read more of the Word of God? You want to be like who? Because you could duplicate zvaari kureva kuti adyara seed mauri iwewe. Atobereka chimwe chinhu chakafanana naye, iko kubereka iko via the gospel. Munhu anopota achikuchinja zuva nezuva nguva nenguva. The moment you listen to him, you feel changed, you feel inspired, you feel encouraged. That's the father. Not kuti munhu ane power. Power tinaro, nyasha tinacho. But I may not be the person who is inspiring you, who is promoting you spiritually, who is feeding you with what is necessary for your growth. So I'm not your father. But kada uchiti ukatarisa so not I want to be like him. I learn a lot from this person. He uplifts my soul. There are a lot of things that I didn't know. I began to know them because of this man. I had confusion about the Bible, but when he came to my life, I began to understand and know more things. That's your father. That person is your father. That's the father. Where am I getting this? When verse 16, so I beg you to be like me. So a father, arikuudza kuti nini? Mune vanhu vakawanda vanokuudza ezvevhangeri izvi, vana Peter futi vanotoriko. Nemamwe ma-disciples, ma-apostles akasiwa naJesu variko, but inini akakufoundai, akakupa evhangeri akakusvitsai pamura apa ndini. Saka vamwe vese vanongoya ne-additional information. Saka imimi kopai zvandiri, because inini ndiri follower wa Christ. Saka the person you admire to follow and have good characters like him, good understanding like him, same anointing like him, that's your father. You can't, I don't think it's a good idea to have a father that don't know you. How? Because sometimes when a father has little children, that contact is needed. Find a way yekuti utsvage munhu wacho utaure naye muwirirane. Unless you are a big church, maybe like Christ Chambers, you can't say for Pastor Chris to be your father. You need to know him. The man is just big. So long you are in that church, automatically you were inspired by those teachings. If it was not like that, you would have gone to the other church, Kuruzira. Sakama teachings are Pastor Chris. They inspired you. They made you grow. They made you understand the word of God. They gave you light, and you admired and you joined the church. So that's your father. A father is your source, a person you wish to become like, who inspires you to Christ, who teaches you good things about Christ. That's your father. You're covering a person, even asina chakuudza, but achikotaura nevamwe vanhu so iwewe unongochitora mawords. Chimudhara chine wisdom, chimudhara chine knowledge, chimudhara chinondisimudzira ichi. Achikotaurawo kuvanhu 1000 iwewe unenge uchifidhika so uchidya so uchikura uchatoona kuti after a year pane zvangandiri zvandakachinjwa nekuda kwekutaura kwemurume uyu. That's your father. Then there are fathers who act like mentors. The difference between a father man and a mentor is this. A mentor is more like a personal trainer. Or an advisor. Anogona kunge astombori your inspiration kana kuti munhu ane zvakawanda zvaunochiva, but anenge ane knowledge on certain areas that may help you. Or
though kune mamwe ma-mentors anogona kushanda kwese both as a father and a mentor. Kune vakawanda vandotry izvozvo. Because a mentor, you must be close to him. Understand your talent, your gift, your weakness. Achikuudza kuti apa usadai so, apa dai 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 so, apa dai. Achinature your gift, so he can help you be like your inspiration. Munhu anoku inspire. A mentor must be there to push you towards that. Saka mentor kana inoda kudzidzisa zvakanaka, muudze zvaunoshuvira, muudze zvaunogona, muudze zvaunoda, muudze zvaunoda kuziva. And iye anokwanisa kuidentifyawo zvimwe zvinhu mauri kuti uyu ari good zvakadai so. Kune vamwe vanhu vane mafathers avo vanotomenta ino. Ndakatovaudza ndikati ina si baba wako ino. I can really see kuti unogara wakaisa your father on your profile picture. Inini, I'm not your father. I'm just a mentor. I don't want to cause spiritual confusion here. I'm here only to, probably your father will be busy. No instruction. You may have 10,000 instructors in Christ Jesus, but only one father. So I will help you to become like Jesus. I'll be helping you to become like what you want to be. Izvozvo wakati kuda kuva izvozvo. Nenge chikukurudzira, chikudzora, chikukoreta, chikuinspire. But I'm not becoming your father because you already have a person you look up to, a person who inspires you more than I do. So that's the thing about a father and a son. It's all about responsibility, not all about kudyirana mari kana kuti chi. No, it's not it. So if you have your father, your relationship must not be centered around kubvisirana zvegumi, kupanana ma-offerings and so forth. It must be about the source of your spiritual understanding, the source of your faith, the source of your encouragement, your role model. That's your father. Although a father can be a mentor as well. Saka ma-mentor unogona kuti akawanda. But kazhinji kacho vazhinji makaita ma-mentors akawanda, confusion yamotanga kuita ipapo. If you can have an opportunity yekumentwa na father vako, please let it be. Vanhu vazhinji munopedzera ma church prostitutes. Waenda kuna uyu, waenda uyu, unopedzera wako kwese kwese. Of course you can have 10,000 instructors, but kazhinji kacho ma-instructions acho anokonzera confusion because shoko raMwari unenge usingarizive, uya kutaura zvake, mumwe akangoerenga pakuti do not call anybody your father, obva waenda naye kwewe, father vangu vakadai so, obva akuvhurira vhesi roro watoblastwa neconfusion. Until wazoteerera this sermon in a whole teaching, ndoinokupa understanding. Paana chakamboipa paya pakuti father kumunhu musambonyeperwa imi. Paul akati you can have 10,000 ndipo uyu ndozoteerera mumwe munhu akauya with this generation when Paul called himself a father. So that's it. Who is your father? Your baba wako ndiani? Your father in faith, your father in the spiritual connections, a person who feeds you and you grow, a person who encourages you and you feel encouraged, a person you look at and you get inspired. Who is that person? That's your father. And if you have that person, shoko raMwari rinotikurudzira kusubmita. There is nothing wrong about submitting. It's biblical. Let me read a verse for you. Kune manipulation yekuti munhu anopedzera kuti tonga akutonamatwa iye iri kweyoyo. But submission inokurudzirwa in the Bible. Hebrews chapter 13 verse 17.
obey your leaders. Be willing to do what they say. They are responsible for your spiritual welfare. Anditi mazviona kuti paipa vhesi yamboti, I became your father in faith when I beget you through the gospel. Panapa takuudzwa kuti your spiritual leaders are responsible for your spiritual welfare. Saka kana chinzi a spiritual father, chinenge chiri baba but vari responsible not for the bed that you sleep at and the food that you eat, but the health of your spirituality. Those are your spiritual parents. Ndosaka patizonzi spiritual father, spiritual mother, munozongozvitora far. Pari kungonzi munhu uyu ari responsible kuti ndimi dzandiri kutaura ndidzo here, ndakugona here kuprofita, ndakunzwisisa here kutsanangura madreams. He is much concerned about your spirituality, not zvenyama. So they are always watching to protect you. Vamwe vanoti azi nyaya yecovering ndeyekunyepa. Ndine chimwe chimwana chisikana changu chikutonditeerera ipa baba. The moment yandinotsamwa kana chaita zvacho zvekungobuda offside, ndotozvinzwa kuti madhimoni atotanga anomhanya koko kumwe ataka, ndotozviziva. Saka ndakutoavoida kumutsamwira because ndoziva kuti I will open gateways for demons. Covering iriko vana baba nana mai. You can be protected by your leader. Musadhibe, musakanganwe, musakoshiwe. Kuti Peter akakumbirwa naSatani kuti asefwe atsondwe. Jesu ndobva ati, but I prayed for you so that your faith may not fail. Peter asikuzviziva kuti mumweya mune dare ragarwa riere kwaJobhu riere rekuti chimbonditenderai ndinomuparadza mugoona kuti anoramba achikunamata here. Peter akaiitirwa iyo. Jesu ndokubva azvinzwa mudare imomo, ndokubva ati Peter, ndatonzwa ichitogarwa yako kuti iwo ndori kudiwa naSatani izvezvi, but I prayed so that your faith may not fail. Peter asikumboziva kuti kusavimbwa naSatani kuna Jesu anamata. Zvecovering zviriko zviya. Vazhinji pamunotuka vanhu nekunyeya vanhu vanokutungamirira, a lot happens in the spirit. You are making yourself vulnerable. A person you look up to, a person who wishes you the best, a person who prays for you, a person who fasts for you. Ndobaza ngomugongora kumashure, hembe yake, gotsi rake, akazoda. Uno major minor issues panoita mistake. That is why mchigara makaatakwa. Be a covering to a person who gives you covering. Panenga aita mistake, haikuda kuamplify zvinhu, masozvoonera zvaita zvezvi. Be a covering. Mwana akangwara anokavha kusapfeka kwabereki vake. Zvakaita vana vano vakati vaona baba vasina kupfeka, mwana mudiki kwakutanga kusvika achiseka, zvakanzi mune zvakaita mudhara kunoko, averara asina kupfeka adhakwa nedoro. Vana vahombe pavakazvinzwa izvozvo ndokubva vatora jira, ndokubva vaenda nekuseri, vakatarisa, vakapira gotsi, vakanokavha mudhara achingomuka nedorero rakazviziva kuti kune mwana andiitira zvisina basa rese, kwakutokesa mwana mudiki kwakutoropafadza vamwe. A good child, a good follower covers. Amuzati mamboona zvinoitika mazuva ano zvekuti mufundisi anenge atori nembiri yemascandals but anokavirwa nevana. Zvino iwewe wako anotori good asina zvaanomboita, kungoti one day wakutotsvagwe kunyaya naye within the church. Kana uri munhu akadaro, you have a person you come to listen to church every day, you go to listen to church every day. Paanoita kaera unowana munhu wekunyaya naye chibva waziva kuti hausi mwana. Even vabereki vako pavakaita zvavakaita wakambonoudza vanhu yokuti vaimone zvaita mai vangu. Both the spiritual parents and physical parents, they are important because maroza avanoshanda akangofanana. Kune vanhu vekuti vanga vakudona, the moment you talked to them and said, Father, thank you so much, ndadzoka munzvimbo, kungomusiya ipapo anodzokera kubhawa, mweya wake woenda kugehena. Saka people who lead you spiritually are very important. Robert, obey them so that their work will give them joy, not grief.
It won't help you to make it hard for them. Continue praying for us who feel right about what we do, because we are always trying to do what is the best. Shoko ra Mwari rikukurudzira kunamatira maleaders enyu. Cover us, we need your covering. If you are a child of the apostle, kaona uchienda pamubhedha wako orega kuti include my prayers. This is not right. Rabba shata labakaria. Hebrews 13 verse 7. Remember your leaders. They taught God's message to you. Remember how they lived and died and copied their faith. My leaders are kosher. Even in 1 Timothy, let me read 1 Timothy. Let's go to the book of Timothy. 1 Timothy chapter 5. Let's hope it's the right verse that I want to talk about. 5 verse 8. So this one is talking to the leaders. That everyone should take care of their own people. Most important, they should take care of their own family. If they do not do that, they do not accept what we believe. They are worse than someone who does not even believe in God. So leaders out there, I encourage you to take care of the flock of God. Whoever is listening to me, ndokumbirisawo kuti mu chengetedze nekutungamirira vana vaMwari in good direction, because what we believe in is, if you are being responsible for people, you must take care of them spiritually, guide them to righteousness, guide them in good ways. Musavabire vanhu mara. Kana vachida kukupai magifts, let them give to you according to their will. Don't manipulate the Bible into getting them into mangoma unnecessary and biblical relationships whereby they think to be connected to you, they must be paying tithes to you. Vakasabvisa matithes yayo relationship inofa. Spiritual fatherhood is all about taking care of the spirit of the person. Is he growing? Isn't she sinning? Ndimi dzari kutaura ndedzeshuwa here? Kose asiri kuimprove pandimi? Kana achizoda kubvisa the 10% that he owes to God, he will give it according to his own heart. Let's not make it hard for our children in Christ, children in faith. Tichingovavhiringidza tichimanipulate shoko raMwari. Mwari vanotiranga mangwana. And the spiritual fatherhood or father in faith is not all about superiority. It's all about what you are giving to a child. Even baba vako iwewe ukatarisa relationship yavo newe haibosiye kuzvikudza. Baba munotaura nyaya because you are one. He derives a lot from you. Zvanga zvakuitwa nemaFarisi vanga vakutoda zvigaro zvepamusoro ivo kuva different from other people. Shoko raMwari rati we are the same. We are the same. Respect inodiwa, submission inodiwa, and so forth. But it doesn't mean that we have to become like God to them. They must be free to tell us our issues. There are some struggling with masturbation, some struggling with prostitution, some struggling with pornography. Avagone kuti udza kana tikazvidistance kwavari, tikazviendesa kwavari, tichiti tinorema kusvikira. Real fathers get closer to their children, because they are creating something like them. Ini ndakasununguka kuvana zvekuti vanondiudza kuti baba nezuro ndakapomba.
handichaziva zvekuita ndotaura nemere kana kuti ndikati this is what I want, because plenty people are doing it but vachiveka sure kuti vana father nana mother in faith havazvizivi zvinhu izvi. But once you are open to your children, you will discover that they have weaknesses. Ndakabva ndamurebuka ndikati iwe zvive zvaguma nhasi, ndiko shoko raMwari kuna Hebrews rinoti ukatadza uchiziva uregererwe, zvidzokorodze futi uone. Chivi chichagara muropa rako, musi wejudgment uchachiona chirimo. Mwana ndokubva adzidza. Nanhasi ndokana chimubvunza kuti aufa wakazomboita here? Ndafa kansati. Honest. Oh, but yes. Why? Because the father is open. Zvino ana father wedu anenge akapfeka face yebasa so. Zvakaita baba vako izvozvo kwauri izvozvo. Ndeti mamukasenda mwana mumbogara mese so, muri chifamba mese so, muchidi this is the real sonship and fatherhood. Yechokwadi isina kumbodyirana mari yenyu yekuti munhu ari ukoko anopfugama achiponesa munhu waMwari ari ukoko gaisika. Siyai zveutsinye zvekumanipuleta vanhu izvi hazvisi right izvi, munozvichira kudenga izvi. All we want is people to learn the principles of the Bible and be like Christ. Isusu tese isusu tikutoshandirawo Jesu. Hapana muridzi wedenga panapa, hapana kana one. So anybody who have a father, mavhesi ndakupa yakawandisa, hapana kana problem apa. Sapote mchingovhiringidzwa nevanhu vemachechi avo vanenge vachingotaura zvina basa. Hapana chakamboipa, mavhesi zese ndakupa yaya, they will teach you that there is nothing wrong like to have a father. You can have a father in Christ, a person you look up to, and also he can be your mentor. I encourage you to have a father who is your mentor as well. Unless if he is busy, you need a close contact of a person who is spiritually well up. That person must also be having a vision which is similar to your father. Because ukatora vision munhu wekuti anopinda machechi aye kungoopposa ekuti chese changotaura kuti gava vari vachikutuka vanhu ivava havatopindirani, zvakatosiyana. Variko kamazuva ano vekuti chese changotaurwa munhu anenge achikunzi gava. Vanozviona kunge ivo vakapinda denga kudhara. Yet the Bible says siyai zvikurirane, chazviona pakukohwa. Some other things are for God to do. Ukaona uchiri kujaja vanhu kuti uyu ndiye uyu haasi, usati waziva shoko raMwari zvarinoreva. Because some things that you think are fake are original. Even Jesus himself was killed for fakeness. On the cross, Jesu akaendera nyaya yekunzi ari kublasphema Mwari. Vakafara vakapembera vakatauraya munhu anga kuya nereligion dzisiko. Saka you can be doing a wrong thing thinking that you are right. Uchidedza vanhu kuti makava, uchidedza vanhu ugotoshamisika. Imagine vanhu vakauraya Jesu kuti vakanoshamisika sei kudenga vachinomona ariko. So some other people you are calling fake, you will be shocked to see them in heaven. Nengoti gava ikoko, uchingotuka vanhu. You can be told by a proper man of God arikutotaura shoko chechera achibudisa mavhesi but akatorasika. Pavaipikisana naJesu ari mupenyu vaipikisana naye using verses. Mozisi akati tichakati kusvika vaona kuti aiwa vamvesi uchi anongoda kuurawa ndobva vauraya, but vasingazive kuti vari kuzadzikisa mission yaMwari. So don't be amongst all those people who judge people you don't know. Be stable and focus on your spirituality. Zvaunenge waona kuti zvazvisi, namatira the spirit of discernment so that God can separate you from wrong people. This is Apostle Sean speaking. Those who would like to have other sermons by this apostle, you will contact me on my phone number 0626 797 461 0626 797 461 0626 797 461. Saka unobisa 0 oisa plus 27 oti 626 797 461 because 0 ndiye anokavwa necode inozonzi plus 27 South African code. Kana kuri kuZimbabwe munobisa 0 mobva maisa plus 263 of which handisi kuZimbabwe ndiri kuSouth Africa. Mara kuitire zvakanaka. I love you all and I will always take care of your souls kuti Mwari vakusvitsei
pamalevels amunofanira kusvika. Inini pangu ndapedza. This is my teaching for you. And we are on fasting, and this is our day. This is our day 5, right? Mangwana hatisi kubreka. Tiri kusvika na 6 hatitombodye chinhu. Torara takadaro tomuka makuseni eFriday. Toswera takadaro tozobreka Friday manheru. Each and every Thursday kusvika muJanuary unoyo apera tinenge tichingoita sei? Tichingodaro. Handitika? Mwari akuitirei zvakanaka. Vanenge vasina kunzwisisa handisi kuziva hangu. Tiri kutsanya for 31 days, but each and every Thursday we don't break at 6 like every day. We break Friday manheru. Saka we sleep like that, then we wake up like that. Tozobreka na 6 manheru. Kana uchinzwa wakukurirwawo wakupera simba, ndakataura kuti unonwa mvura ine shuga yakawanda, you get energy. But magiants haasi kuzoita zvese izvozvo, ndomaziva achishingirira. May the Lord bless you. Apostle Sean from GM Ministries, Jesus in Action Movement. Be blessed. I love you all.